Atibatike zvechopu rineri takungotanga tichivhura mbishi because hakusi kudyiwa rinopisa iko zvinezvo ndiri kungosanganiswa nenyaya imwe information ndandisiri kutomboziva zviri kufamba sei. Ndiri kunzwa kuti hanzi mudhara Geza wakablokwa naNelson Chamisa kumainbox amenoti namba dzacho dzaakablokwa ndidzo chaidzo here kana kuti anga akapohodza Nelson Chamisa dzefeki. I don't know but my sources ari kundiudza kuti zvoni shamari ndo zvakaitika rakablokwa indangoti pamwe makapuwa namba dzisiridzwa kumana imbomirai kungosvibisa mazita evanhu muchiti munhu akakubloka but there must be a reason why munhu anganzi akablokwa anga achifona sei achifona achidei because nyaya dzakadaro dzokungoti unonzi nebandira raivhurwa naGeza raibva fona uchifona namba dzacho dzinototyisa dzorosa mampamonzi une namba dzaGeza nematsvagire avangachimita papa. Anyway nyaya yekuti vanga vachimutsvaga it's a topic for another day but inini zvangu it's something chekuti handisi kunyanya uchibhelieve kuti munhu ari kunzi akablokwa just like that but someone angoya achingoshare that information neni achiti aumana kana muchinge makutaura nyaya tauraiwo kana nedzamunoziva nedzamusingaziva ikunongoramba muchingoblema kuti mudhara Geza zvakazodai imimiwo mufanira kuzivawo kuti mukomana akangowere kana aita sei ananga pakanzi block baba chakanzi yes zvatongoenda zvakadaro. Handisi kuziva kuti how far true is that but ndichazotaura nezvazvo but now regedza titangire pane chat raadvocate Nelson Chamisa vari kudedzera kuti value kindness, let us learn to be kind to one another, we must love each other because there is nothing worth in being hard on one another. You lose nothing by loving. We lose everything when we hate and hurt each other. Love makes us feel whole inside and releases good energy. After all, we are one people. Ndo shoko riri kutaura kuna advocate Nelson Chamisa but shoko riri kubudawo kuna vaChamisa ka after vanzwa the rumor yekuti gore rineri vari paline up revanhu vari kufanira kunge vachisanganiswa nenonzi nganguling movement yekusungwa kuri kuitwa vanhu. I don't know kuti vachamubatawo neipi Chamisa but vari kutomutaimira kuti achingoda kungolauncha that movement yake. Vane nyaya dzake dzavachamutsvagira nyaya dzakadai so sedzidzi dzakanaka kuti tingogara taita sei tangotaura nezvazvo so that munozongogara muchiziva. But word in the street ZANU-PF mugore ra 2026 ineri iri kutageta 1 million supporters, 1 million people, new members, 1 million vemumatown kunyanyanyanya Harare vari kudiwa tanzi vange vachijoina ZANU-PF kunyanyanyanya vanhu veopposition because munhu wese ari mutown asingati zveZANU-PF agara ari weopposition just that havadi kufamba vachizvitaura. Hakuna munhu anoti haaite zvepolitics muZimbabwe, hazviite. Munhu wese anda zvepolitics politics wakasaita nezvadzo ndo dzinenge zichiita nezvako iwewe. Saka vakutaura kuti Geza tinhingire ende pane manhingirikina vari kungoshandisa tuma hooks tuzvirauro twavari kushandisa kuda kubatisa vanhu natwo. Tuzvirauro utwu tunosanganisira kuisa mari yakafanana nema $1,000 chinzonokwanisa kukwereta that loan kuti utange business rako. Saka tikadatarisa vanhu vemuHarare vazhinji vacho akapuwa 1,000 akutomboronga kalife kake. Mwakapuwa ka 1,000 fanika anita nekuroja akutomboti saka ndikanibonotsvaga kune mastands ari kutengeswa ezako unowanika kuno anotengeswa nakomana vemusangano vezanu aya futi zvakawanda zvokuti munhu anogona kuita ne$1,000 inotanga shoma but iri mari futi yakawanda kuti uibata asi kuitaura nekuishandisa imari inongoti ibva yapera. Saka zvinhu zvokuti zviri kuitika iko zvinezvi but inini pandiri kusangana nenyaya pari kunzi ZANU-PF Harare province has set sights on mobilizing at least 1 million supporters by the end of 2026, signaling a major push to reclaim the capital as a ruling party stronghold. Provincial chairman Comrade Godwills Masirembwa reveals the target yesterday, noting that the province was undergoing a massive regeneration following the co-option of prominent businessmen Comrade Kudakwashe Tagure into the Central Committee. Speaking on the province's renewed energy and positivism, Comrade Masirembwa credited President Emerson Mnangagwa's leadership of allowing Dr. Tagure to work with Harare province. So we are focused on popularizing our president, our party and its policies. Comrade Masirembwa said, we thank
His Excellence for permitting Dr. Tagwire to work with Harare province. This province had been infiltrated by the opposition. We are certain that with the coming in of Dr. Tagwire and the empowerment policies, we will have more new membership in our province. You can see our strategies are working. People are coming in droves from the opposition, and those who were inactive have retained in full force. Those within ZANU-PF who were no longer that active have now come back. They have now come back to the party in full force, so that our story as a Harare metropolitan province, we start 2026 with greater optimism that the party will grow. Our target is to grow the party membership in Harare to not less than 1 million by the end of this year. The accommodation, this growth, the province will launch an intensive cell verification and renewal program next week, as we embark now on a cell renewal program, which we do every year. Now we are holding our presidential executive committee on this Friday. Then on Sunday, we will hold our joint provincial council meeting. That is all provincial members. Thereafter, we are in the field. We are going to go district by district, and we are confident that we will more than double the number of cells which we have in Harare metropolitan. Our cells were over 8,500. We are expecting to get between 17,000 to 20,000 cell. So ndo mashoko ari kutaurwa navamasirembwa. Inini zvangu ndisingazorambe tichiverenga nyaya dzichitaurwa navanhu vezanu-pf boards dzinorarisa. Makatotarisa even nyaya dzinobuda kumaplatform dzinotaura nyaya dzezanu-pf, pane pasina kana vanhu vanenge vachimboona. Asi chidongwedza tingoonesa so that vanhu musazo, inini the reason yekuti ndingoverenga zvibuta kuti pandotaura pape muzonyazonzwikisa kuti handisi kutaura zvekumashure kwembudzi, zvekuti ndechingotaura zvisina umpo. But for now vagadzirira vakomana kuda kutora Harare, vari kutenda Tagwire azodai. Tagwire obviously machairperson vese vezanu-pf vakatengerwa mota, all the 10 provinces dzakatengwa mota vakapiwa. Saka zvo obvious vangaita sei. Recently kunyanya kuitika ndeyekuti hakusina any political party iri kupikisana nezanu-pf izvezvi. Saka munamato watongopo chete wasara, because inini there is only one joker inokwanisa kumisa all this nonsense that is happening in Zimbabwe right now. In 2028, that joker is going to work, because wanaika apana pekuti unonzwa kuti vanhu vacho vari kungouya vari kutorwa in full force, because munhu wese ari muZimbabwe akanyatsorwa nenhamo kana maroyera inenge amuita, ubva unzwa kuti vari kukweretesa ma1000 US, vari kubva vadai so chakadai chingonyoresai muzodidi. Tagwire otoya. Tagwire anofarisa, anogona kungoti akangosangana newe handa zviya zvekungochuza, anongoti aiwa ndakutombokupolisha ana chivhayo, vanongosvika wongoti ndakumbokusanganisa nechakati. So tine mamwe mawika brethren, because hakuna munhu especially anenge akazvarwa achizviti ndiriwe opposition moyo. Vanhu vakatoita se vakatoconvincwa vakanzi aiwa uyai mutese mutifambe negwara iri panguva dzanatsvangira idzedzi. Saka munhu akadaro anoda kuti arambe achirerwa. Vanofanira mwana mucheche anoda kuti arambe achirerwa. Like zvinhu zvakakuitika izvi zvekuti hakuna any opposition inenge iripo, zvinhu zvakaoma kune mhuri yeZimbabwe. But one thing chandiri kwanisa kupromisa nemi maZimbabweans, inini hangu handisi kudata zvenharo dzakanyanya, but ndoziva kuti tine nguva patichazotanga kurimindana takuitisana nharo kuti chii ndenda kukuudza kuti takambozvitaura. Saka tiri kuti kudii 2028 yacho kuri kuuya joka rinonzi Dr. Daniel Shumba, ndo richange riri joka richavharisa zvinhu. Ndoona kuti vanhu vakawanda rugaro chiti kaona ndangotaura nezvekuti Dr. Daniel Shumba vatanga kutaura zvakasiyana-siyana. Iwe wazodai aswatengwa, vamwe otanga kuti iwe wazo, imi handitonzwisisa kuti chamunei muchiti kutengwa ipapo chinyatsori chii. But ndichanyatsouya ndakunyatsotsanangura nemi ndichikuonesai nezvaDr. Daniel Shumba, and I know kuti you deserve to say whatever you want to say. Asi munhu akakosha, munhu anobvunza, because anenge ari kuda kunzwisisa kuti saka kana muri kuti vachazokwanisa kumisa this nonsense dzese dziri kuitika, vachamisa zvinhu zvese zvichirudzi. Kana muchiti vachazodai so zvese vachazozviita hawo, muchibvunza maquestions anobatika, tobva tauya totase
totaurira toonesana kuti honai tikudai so tikutaura izvi because of 1 2 3 4 5 things, because pane zvinhu zvinotariswa pachinge pachiningirira even pese panobhejerwa mabhiza kuti bhiza rakuda kumhanya rakuda kupinda muresi, unotarisa zvakasiyana siyana woona kuti bhiza rakuda kuti ripinde muresi harina mauta here, because pane vanhu vanobhezobhejera zibhiza rine nhumbu. Saka tiri kuti aiwa bhiza riri fit so far pazvese zvinenge zvichidiwa. Ndiani? Dr. Daniel Shumba ve-UDA ndo bhiza ratikuona kuti rinokwanisa kunge richimisa zvinhu zvese. Saka but nyaya dzese dziri kuitika muri yeZimbabwe tichazoonesana. Stay tuned ndoziva kuti muri vanhu vane patience pane zvinhu zvenyu, muri vanhu vanotodawo life iri better. Gone are the days pekuti vanhu vaita politics dzekuti nini ndiri munhu waningi life yako isiri kufamba mushe, chakudiwa izvezvi munhu akuda kuti zvinhu zvake zvimufambire. Tikangodaroka zvikakufambira zvomufambirawo like hatingazokundwe. Mungazoti muri kuda kunokwikwidzana kana kuti munopedzerana nevanhu veZANU-PF muchikundwa kuchinja upenyu hwevanhu nezanu yacho. It doesn't make sense, especially to me zvangu. Panofanira kunge panoonekawo kamusiyano kuti uri kuona kuti apapa zvakadai so zviri kuita se life zone dziri kuita se dziri kuchinja, even zvinhu zvacho zviri kuuya zviri kuita se zviri kuchinja pasina politics dzekutukana. Saka tiri kuti 2028 watch the space. Dr. Daniel Shumba.